Judasi wandaidyawo naye mwindiro imwe chete ndiye wazondiramba. Anyway guys, we are back again with another update. Yes, of course, shamwari dzatinotamba nadzo hanzi vane ushamwari hwenhema mamero kubva kudhara. Yes, on this video I'll be showing you Metico shamwari yaVeko Lupa achitsanangura kuti vakasangana sei naVeko Lupa uye kuti Veko Lupa was a scam, Veko Lupa was a fake friend, uye Veko Lupa ane mari yaMetico yakatowanda yaasina kudzorera kuna Mesco, yaingokwereta anyangoti ndichakukavha rega itinzwe zvakaitika chaizvo kubve kuna close friend, close source yes yaVeko Lupa uyo ari kupomerwa mhosva yekufrauda vanhu nenyaya dzemavisa. Yes, nemabasa ekunze kwenyika. Anyway, let us not waste time guys. Kana iri first time yako please pana tongokumbira kuti usubscribe, kutokumbira hakusi kudimanda kuti mhuri yangu itorarama kutorarama neYouTube mazuva ano, saka motongonzwirawo tsitsi. Anyway, let's play our video then tinzwe kuti zviri kunzi kudii naMetico, zviri kunzi kudii neshamwari dzenhema idzi. Vane ushamwari hwenhema. Thank you guys for coming. 712. So guys, ndinonyatsokurondedzerai pazvakatangira from the beginning. I think muri kuona ndiri sober, handina kana kumboona nhasi. This is my first glass, ndo glass rangu rokutanga kutoona ndiri sober. Handisi kuita zvekudhakwa kana zvazvimastatement zvangu zvandomboita zvekuti mahure. No, I'm not saying that today. On another day, yes. I was about to take you things. Yeah, that's why I come here. Way. 810 and ndoda kuadresa vanhu vawanda so that information inofamba ka1 pane pasina second end information ende panapa kana ndotaura chokwadi changu chandiri kutaura and I know chero Veko zvikanzi gore ranobuda zvikanzi abuda this life achainzwa, and this is the truth that I'm saying today. Hapana kuti ndanyepera vanhu kana ndaita sei, ndoda kutaura chokwadi sezvachiri so that munobva maunderstand kuti nini ndakamira papi. Handisi kuda kuti ndikavhe side or ndite sei, ndoda kurondedzerai from kubva pekutanga vakatanga vaitevera Veko kubva kudhara. I think munokwanisa kutoona journey yacho even through my pictures zvichienda so that mangwana munozounderstand, mune makuziva zvekutaura. Yes, ruva racho ndofuri sei komatambula 4 waka RC nofarira uno ndakadai so 100 ndofanira uno ndakadai. Yes baby, yes mabrijo zviri sei baby wangu, takudrekwa in panyaya dzatisingazivi idzi, ngatisati dzatisingazivi because Veko ndiye wangu zvekudaro and I'm not denying it. And guys, handisi kuramba kuti Veko ifriend yangu, handisi kuzviramba, I'm not denying it. Veko is my friend, zvitori pachena zviri papublic, but ndoda ngoclear ndikunyatsokudza zvakanaka pazvakatangira. Ndafara uripo. Yes, I've come here kuti ndiadresse so that vanhu vanobva vaziva kutoti hapana chiri tichitaura, zimu noise makers tichitaura. Okay right, ndotaura and then iwe ndidzingwe basa what twandoshow chibhodhoro icho palive. Alright boom, tauya tese. Right guys, zvakaitika inini kuti nemukomana Veko tisangane ufriendship hwedu. Ndoda kurondedzerai ufriendship hwangu naVeko up to today or kusvika musi wazonzi apa run akutsvakwa. Right, there's this other day in February ndaenda kumusha kushavani. A lot of people knows kuti ndobva kushavani
I think ndakatozvinyora pabhoyo pangu. So ndakati ndiri paairport ndaida kunoisa bhoho kuShavane, but that was the last thing I was going to do. Ndasvika muShavane because ndine zvimwe zvinhu zvandaitofambira zvazviri agent muShavane zvandaida kuita. So ndakabva ndasangana naVheko paairport. That was in February. Tasangana naVheko paairport, mukadoenda paaccount yaVheko munotoona chero the way he introduced me muna February. I was a client, but takasangana naVheko. Right, tasangana naVheko paairport. Indaitocheka in, ndaikwira ndege yeHarare, iye aikwira ndege yeBulawayo. Tatosanganawo Vheko munhu andai-admire ndichimuona paFacebook achinzi batsira nhingi aita sei from that issue yananyati iyayo. So munhu andaiti Vhezo ane mwoyo wakanaka and anobva kuZvishavane, is my homeboy. So ndaimutevera, ndaimufollower. I was a fan and a follower, and up to now ndichiri follower yake. Right, and a friend. Right, tasangana pepe paairport. Ndatomumhanyira boss Vheko murise chibaba murise abo zvimirese abo. We took some pictures. Tatopedza toma pictures ndati ufunge wangu ndaitokutsvaga ndichida kuti ugondisira bhoho. So zvandatokuona panapa zvitori nani because ndaitoona kuti process yekuya through the internet sometimes you may not get my message earlier. So ndakabva ndati ndoda kuzwa bhoho padeni pamuchembero wangu kuZvishavane. Then he said yes, ndikamubvunza kuti mari akandichaja akati 1000, I think it's 1100 or so. Saka ndakabva ndamupa mari iyoyo 1100 tiri paairport. Akatofara, ndobva atoita video akatoti ndasangana nembinga paairport. Munhu atongonditi Vheko chibhora imari kuisa chibhorani. Nchibva ndamuchaja mari yacho, ndobva atondipa mari, akatobudisa mahiusa ndamupa Vheko. Right, so tasangana takabva tataura, takabva taita just few talks. Achitonditi why are you going to iwe unogara kuZvishavane, why uchitora ndege yeHarare? Then I told him kuti inini andina mota kuZimbabwe. Up to now I don't have a car in Zimbabwe. Andina mota, asana ndambotenga mota muZimbabwe. Andina zim plate andinayo kuZimbabwe. Pega panena kuZimbabwe. Kana ndine mota kuZimbabwe ndinatobva neGP yangu ikuno. I don't have a car in Zimbabwe. Ndobva ndamuti the reason why I'm ndichitora flight yekuenda kupi kuHarare is because andina mota kuZimbabwe. So ndasvika paairport pepa ndinokwanisa kuhaya mota. Ndobva ndaita sei? Ndobva ndaenda kuZvishavane because pane vanhu vanondipa madiscounts muHarare paairport pepa kana ndichida kuhaya mota for my days anendaenda. Ndobva ndoti anochi don't worry, inini ndiri kuenda neBulawayo because ndine mota chishidza ndinadzo kuBulawayo, ndine vanhu vanokwanisa kuchinitora things like that. Ngati aina hangu asandadi ndasvika palevel iroro kuti ndoita mota kunoku, ndoita mota kuZimbabwe. I rather have a car here. Ndo one yacho change nchinda nayo kuZimbabwe because I'm always here. Fine, taenda tapesana naVheko. Sure, mangwana makuseni Vheko akabva ndifonera. Achibva nditi uyatisangane mutown and then tokutevera trakora kutosvika rechibhorani and then tokutevera tobva taenda kumba kwenyu. Right, tasangana mutown pepa naVheko, ndatomuka makuseni. Ndofana kuma 6 ndakatorara. Ndobva ndatomuka. Zveshuwa vakatouya. Zvemabhohos guys handisida kunyepa. Mabhohos vanotoita ndoadvertise. Denda nine mapictures ndikwanisa kusenderai. I think I got one. Zvemabhoho vanotoita komana mai. Ndabva ndasangana nemutamu tikadaida. I think Tobias was there. Tobias wakagota anga aripo. You can witness that. Takabva vakabva nditevera tikaenda kumba kwedu tikasvika tikadhila bhoho zvese zvakanaka. Ndandatomupa mari a day before ndobva bhoho radodhiriliwa. Zvese zvafamba bhoho. From there takabva tatanga kuwirirana because ndakabva ndafara. Ndinoti munhu utori businessman zveshuwa because he said company yemabhoho ndeyake. Ndikatomubvunza chitomuti how old are you? Wakutoona company yemabhoho? Wangu wakasimba uri chibaba because I know that track record yemabhohos is very very expensive. Then he said this is company. So takabva tatanga kutofara. Tafara tiri muZvishavane ancherera bhoho. Vaisa everything. Tatsvaga vanhu vasirivo vekuzoisa matanks and stuff. Taisa matanks. Up to now mvura iri kubuda zvakanaka. Right, takabva tadzoka kuno kuSouth Africa. No, hatina kudzoka kuSouth Africa. Takabva tabva kuZvishavane ndobva taenda kuSouth Africa. Taenda kuSouth Africa takabva tanomita
ma-friends ake ma-socialite amwe kuuya takanomita ma-friends ake kuHarare vakawanda takabva tanovamita. Just 1 minute. Takabva tanomita ma-socialite akawanda kuHarare nema-artist. Tikaenda kwaFelinandi tikadya sadza, the pictures are there. From there ndakabva ndamusiya muHarare ndobva ndauya kuno kuSA. One, I was very happy kutoti ndamita a-business person chekutanga. Sekundudza kwaita chiti ndine ma-businesses amari kuSouth Africa. So I was very happy kutoti ndamita business person, ndamita munhu ari well connected in Zimbabwe, ndamita munhu ane fame, ndamita mbinga, ndamita munhu ane mari dzake. Because pataidya sadza takapedza sadza ndobva pa ma-friends ake something mari akavapa, I think that was $100 each. So ndakaona kuti ndamita mbinga ndichitoti nini indaitozviona ndine masense level racho, munoona level later. So I was very happy kuti ndasangana nembinga, ndasangana ne-business person, ndasangana ne-homeboy wangu. Guys, I was very happy. And then ndakabva ndauya kunoku and then Vheko ndobva azouya. Auya akazotevera the second day. Alright, auya takutamba tose. Then akabva nditi I want to invite you to my place, which is pamunyaka baba. Tichiwirirana guys, zvinotofamba zvese po. Like I'm saying, but I'm not denying kuti Vheko friend yangu. Tasangana baba tatoenda tese kumunyaka. So ndichisvika pamunyaka paya nepa ndinogara. Inini guys, ndinogara pa just a normal complex rakatochipawo zvaro zvekuti I can't compare that complex to my places akaita sana munyaka. Vana munyaka they are top class apartments. I can't compare mine to that. Because my apartment ekutoti ane something like a beach. What mine is a normal apartment. Ndasvika pepe ndafara, ndamuona Vheko chichi tafara zvese. Taenda murestaurants, panogara pane restaurant, pane beach, everything taita. And then ndo pakazotanga kundiudza nyaya yake ye-diamond migration. So achindiudza nyaya ye-diamond migration akanditi ndine company yandinayo. Kwete kuti ndandisingaizivi, ndaizviziva kuti kune company ye-diamond migration yemapepa, because company ye-diamond migration iri all over. I think kana uri socialite or celebrities number advertiser diamond migration unenge usingapisi, because almost everyone advertised that business. So tasangana nemufesi wangu taenda parestaurant paipa. Tasvika murestaurant paipa takutomwa dota ine excitement yo yekutoti uchinda saka nebusinessman munhu ane mari nene ndatobudisa mari first time ndachaya bill. I think it was 3,000 something or 4. So takabva tatanga kuwirirana ndichifara kuti ndawirirana nebusinessman nene. And then ndo pakatanga kutaura kuti ndine company yekuti ndinoendesa vanhu kuchando. So ndikati I know because zvitoripo pa Facebook, everything is there. Chichi vanhu varutouya varutoita ma-applications vachita sei izvo ndaizvonda pa phone achitaura nemaclient ake, because ini ndasana ndambosvika kuuyi kwake achitoti hapana vamwe wauya. Pakambouya imwe couple yakambouya nemusikana aimushandira inonzi Tanya. That day I was there. Vakauya murestaurant vachitotaura naVheko about nyaya dzekuenda ku that guy was a truck driver if I'm not mistaken. Vakauya taura naVheko nyaya dzekutoenda kuchando. Ndipo ndakatoona kuti this is iri business iri straight. Akatonditi nditori nema-offices ari kuMidrand, ndinavo ma-offices kuZambia, ndinavo ma-offices kuBotswana kuna kwakasungirwa, and then ndinavo ma-offices kuZimbabwe. Because kuZimbabwe pataitori trip taidya sadza paFelinandi, pane musikana akatouya nemari yanga yabhadharwa kuZimbabwe akatomupa. Ndo mari yaitoshandisa kutoita sei.
yaikatowanda. I think it was over 1,000 if I'm not mistaken. So ndopatakatanga kutamba tichinda. Inini manje zvandaita nemukuru ndezvekuti iye aenda onoita madhira ake eDiamond Migration, but always mukomana anga singabati kuoffice because anga nevashandi vaishanda kuoffice kwake kunonzi kupi kuMidrand naumwe kuBotswana achifonerwa each and every day achipa updates nazvazodai mari dzichipinda. Saka chiinde to push business website kwangu chito madhira andinoita. Ndapedza madhira andinoita ndaibva ndamutsvaga boss Veko muri kupi, ndiri pakati ndotosvika boss. Remember I was excited kuti ndawana friend yangu is a businessman, ndi homeboy wangu ane mari, ane a lot of companies dzari kurana. Ndobva tatosangana na so ndaiti ndapedza basa nomufonera Veko ripi, tobva taenda kunodhakwa chiita sei. By that time andina kunge ndaona mabridge wanamboona face yake. Ipapo madhezi ndakatanga kuwirirana naVeko, mabridge wanambogara ndaona face yake. I think chapter yake namabridge that time yanga yatopera. So anambogara ndaona face yake because ndakatanga kuwirirana naVeko, that was in between February and March. Ndopa ndakatanga kuwirirana naVeko. Mabridge wanambogara ndamuona ipapo chapter yake I think ikuadvertiserana nekudidididi yaya kutopera. Handatozivi that time aitoshanda nani vaimuitirama. No, that time ndo pakazopinda Mama V vachimuadvertisera. Tatamba naVeko. So mainly inini naVeko zvazviripo. Iranga ridhire kutoti inini ndaitoti ndabva kumadhira angu ndapedza ndobva ndamubata mukuru muripi. Obva ndudza ndiri pakati nepakati. Iyewo aindifonera wangu wapedza basa iro uripi. Tobva taenda kunomwa doro. So inini naVeko tangosangana pamadhira edoro nenene. Ndosvika muchiona up to now. Hapana kana picture rangu 1 nemapostiro nataitana naVeko. Hapana kana picture rangu 1 riripo ndiri pama offices eDiamond Migration. Kana pane 1 picture riripo munokwanisa kundisendera. Why pasina picture iroro? Because inini kuoffice ndakangosvika ka 1 ndichimupika kuoffice kwake. Kwaitona naye ndobva atondifonera angati yondoone. Ndobva ndazomanya kuoffice asendera address pa office. Ndobva ndatosvika pama offices ake ndichitomupika nditi office yedu iyo chichi. Ndakatofara ndoti this is a well organized person because atori ne office ne. So tatamba naVeko. Then ndo pakatanga kuita I think in April ndo pakatanga kuchiita makosa andainzwa achifonerwa nevanhu achinzi mari yangu ikadai vamwana achimufonera vachimuthreatena. Ndobva ndamubvunza ndati mukuru what's happening, chichi kunyatso kudi chichi kunyatso kuitika ne company yenyu. Because ndainzwa makosa akawanda vanhu vamufonera vachimuti mari zvikanzi aiyo wangu chiri kuitika ndechekutoti munhu achiuya kuoffice tinomuudza kuti wangu isusu tinokwanisa kukuitira 1 2 3 takuitira 1 2 3 visa unozoenda kuembassy wozono apply visa. Saka aitanzi kana vanhu vasvika kuembassy kuya kuno visa rikaramba hanzi vaizodzoka back. Vadzoka back hanzi vaiti tikuda ma-refunds edu. Vati tikuda ma-refunds edu hanzi taibva tavawekera hanzi vamwe vaizoramba kutoti lese wanga wabhadhara 50,000 rand. I'm just giving an example. Wobva wanzwa kupiwa kana 38,000 hanzi vamwe vaizobva varamba. So hanzi ndo issue. Ndikati alright iyo yacho chivadzosera ere zvikanzi aiwa munhu ndinomusendisa fomu after 21 days. After 21 days anofanirwa kuuya achizotora mari yake. So tinotoudza munhu doti ukasaina fomu after 21 days tobva takudzorera mari yako because mari tichifanirwa kutaura nema-agents atakapa mari kuti adzose mari. So that process it only took 21 days kuti uwane mari yako back. Ndobva ndikati okay bo. So pandainzwa nyaya dzekuti Veko atibira, Veko atidai. Inini ndichinzwa first hand information yake. Ndaita kudanya kuti havana kuwirirana pama 21 days, havana kudai. So scam mamira yanga yakaita ndeyekuti munhu waibhadhara zvinhu zvacho zvikudiwa nditi. Then Veko aitozviziva kuti zvinhu izvi hazvisi kubudirira.
then paunorevhesa dhiri aizobata macharges ekuprocessa aya. That's how he was making his money. He knew kuti this was not going to materialize. He knew it was going to fail on the second stage. Paunoenda kuembassy. Guys, I'll give you another update. Ndokuroverera kwezi update idzi kunyama manje. So pakaipa vanhu vatsvaka mari muZimbabwe.